Sibane fati chingotendaiwo mashemari enzi kuti avadi kuda feti ndakuri avadi. Iwe chingodangoti panguva ino kabane fati ingotendai imba yakavakirwa vana nekubatsirwa kwaita vana kuti vatore mabhizi. Kuriwa votusa vatu vodavaita zvoti vobatsira vana ngandu nazvino ndikwamba yopera votisana vana mabheki votiripisa mabhero yavo. Saka ndizvozvo aya marisiti ose avakabata maiguru abhadharwa because tabhadhara for 4 children. Saka vazoti kumaiusa chaiko isiri maranzi isusu tisati takakurira chiti 25 tazonovabvunza kati amaiguru sezvo tisingazivi handie chidi chinovhunza kufarira birth certificate nhasi hauvati totenga huku. Saka nye uchazotaura marisiti amapuwa mangani kuma mwachaenda iri ndiraruva iri ndirasibo kore chipirira ngevi mapuwa akashota marisiti izvi anofanira 3 rimwe rachasara naro saka because yasaniswa 5 utitarisa apa mangana 2 3 mamukangobata ari sibongire naruvana uyu risiti hapana munopuwa anobata nari 1 munonyorerwa pamwe watokangana kunyorerai neiri risiti reichi kana nebhirisavuya pane mamwe 2 munawo. Saka rari vana vane ndiri papi ndiripo saka puhwaira uyu wamapuwa bheki uyu usibongile anzani ambi anongokupai 1 raambiro because hapane timongoudza kuti pane 1 risiti risipo ira uyu raambi mamwe aripo ako chinda 22 anofamba ari 22 but hamuna kupuhwa risiti rauyu iri ndire ushi iri vanhu vamwe vanenge vachiona iri sadza iri ndoramai vevana asi roda kunaminetwa mozoona kuti robvaruka saka mai guru ndo vabudisa mari yavo mumbudu vakati valaminetese iri mati malamineta nechi 15 toona kuti handina 15 ranzi molaminetese iri rinobvaruka kusa mamboizvipapinda vavo vakusevhera izvi shuwa tabva makusei tichapadza panesati asi iri sichina kutogwa tichitaura right. Ini hangu ndakadai sesabojeti ndinovonga ndinotenda zvikuru mushandi wasikana uyu Sharon akaita basa rinoshamisa. Dei Mwari angari mwana wamai vangu ndaiti awedzegwe rumwe ruzivo pfuura rumwe ruzivo nokuti handisati ndasangana nazo zvaita Sharon zvimwe zvinhu zvinofadza zvikuru. Ndaiti dei anga ari mwana wangu ndaiti Mwari amuwedzere mamwe mazuva arambe achidero achipfururudza izvinhu zvandifadza kuti avakira vana ava mumba. Saka ndinova ndichitenda zvikuru handichina mamwe mashoko ndingawedzera ndikubva ndatoira zvimwe zvinhu zvisingadi kunaka pane zvinhu zvakanaka. Saka ndinotenda nemashoko avo madikidiki. mai guru taurai hamuchagoni mudzi kuti mudini nechivheki hana nditaura rinevhenda taurai arikorivuwa sisi Sheroni vorutusa bva navo matomo nechishumana nandu zvote yopera nhasi ropedzisira ngamabhedha musadza no oshuma auna musadza namanda ofanana naanhu arikomutenda zvuhuru kana achichimbira mudzima mupato chedze kana zuva chivoinda aende naye Mwari nemeni taura iwe mabheti wakabata bheti riripi bheti rake korivuwa ujiswa mabheti rarisina mabheti nasi inonzi chii birth certificate ita
haya pepo uzobhoisa ningia hapo zina kwaita Karibu watiserwa ujiswa mabeti Shiro Nzi Ripira uyu betiria Gura wachazi kuti waita sei shuwa Mafara vana venyu Mamune stress nevana vashuwa Karibu ujiswa mabeti Nandi karibu wa Karibu wai Oshiro ndikufara kuti ndangu Success Bet Bridge guys ndisandaenda ndoda kungotaura chimwe chinhu one about maservice atawana pano iri kurekodhera ndoda chingodo right ndoda kungotenda maservices atawana pano kubatwa kwataitwa kuno kuchituri pasi because indasikatozive pandakazviudzwa kuti kuchituri pasi ndakamboitirana naro namaiguru kati kuchituri pasi kwatswa mabhedhi here ayushuwa kuti tikurasika vakati vanhu vamwari tasvika panapa araundi zvekuma 10 because tambotenderera tichitsvaka matsamba edu kusvika aita tasvika pano sekuru vatisevha kuno kuchituri pasi vatiitira furomo bepa rekutanga vachiita vachipedza vanyora izvi ndovanga kuda maoko avo ogwadza nekunyora nekuti vana vanga vakawanda vainge vachiita vari 1 ndarobhati vatisevha zvimwe zvandasingambofungiri kuti indaingova nefungwa yekuti kuzvitupa kumabhethi kunotukwa vanhu tachitotaura nyaya dzimwe nguva ndisingahwi zvavari kutaura vonditi aiwa tiri kuti zvakati aiwa vanhu vekuti turi pasi vekumabhethi certificate ndoda kuvatenda maiguru kataura chokwadi chakanaka tasevhwa dzimwe nguva ndonga vachitotudza kuti itaiso tisingatozivi vatibatsira kusvika tabata mabhethi tatozvitenda chituri pasi atotenda shuwa hai kuti tiri pasi ini ndinokanawo tasimon apa irisiti yatotevera yanga yatosara unzi ndai munovapa aiwa tinganyepa loriuwa chituri inonzi chii loriuwa chituri pasi sevhisi inonzi chii lori kuti tinotenda nekutibatsira kwavaita nechini vhenda rikoriwo rutusa vaita vachitupasi tuso richimira zvavo da vangodza varikorera vangodza varita votorifarasa vana vavo ariko varivuwa ngamano plus kusateerera dzimwe nguva munhu ngaasateerera kuti kumabhethi kunotyisa hakuita sei aiwa isi tochitoita kunge tiri kumba kwedu zvichitofaya tichombobuda tomboda onzi endai munopfurwa nemhepo panze kuri kupisa tombotoenda panze topfurwa nemhepo tonzi chidzokai todzoka onzi endai zvenyu mumbonopfurwa nemhepo vachiita zvinhu zvavo kuchituli pasi kwatasevhwa isusu everything kusvika tapedzerwa izvozvi tawana mabhethi hakuna zvokunzi ndabhadhara mari kana kuti ndanotora chakati ndokuti zviite no asizvo saka zvitakuita zvedu zvaita vashemarenzi vakati vata nerikokori nesimba vakati vata nerikokori nesimba vakati vata nerikokori nesimba nokuti vata nerikokori vakati vata nerikokori nesimba takamatora nerikokori nesimba takamatora echo abalefati nasi vari pano vachisvodavo kudero asi chimwe vanonyara mabhebha avo pamwe isusu tisingadi kunyemberana baba nefati dzimwe nguva munhu kana aita chakanaka paaresvawo but muzuva ranhasi actually for the past 3 days panhau yemabhethi baba nefati vakamiramira ina handidi kurevera munhu nekuti ari pokati apa 3 days dzapfuura idzi vakamiramira nhasi makuseni ndo vatomukira vakatimirira kuti timuke kuti tiwezvota mabhethi avana vavo tokutendai baba nefati hambozvona munomboreswa nyasi apa magona apa chipindaiwo apa ndo pamaradza nhasi muri baba evana hamuchiona manje vana venyu vavana kwasara nefati rake rabuda tamubhadharirawo futi mari yake saka kwanzi ngaadzoka auye atore chituru
achingodzoka anobva atora chitupa bhozi vatatozodzwa navo vakatoti dai anga aripo nefati abva abatsirwa kupuresa chitupa. Imagine kuti maservices atanga tichibatsigwa nawo vasikana they are out of this world. Ino nefati ndiye ari kwaLimpopo kana atodzoka dai akatoka sodzoka asati vavhara ochiuya nawo womoenda kunomutora ngauya atore chitupa because bheti rake rabuda zvose tabhadhara zvese kwasira kungoti iye achitora chitupa chake nefati because ndo vatoti ngauye atore chitupa. Imagine kuti iwe unenge usingatozvizivi vari vamwe vaingoti oi mozodzoka pamunoda saka vatoadvocata kuti mwana wenge atore chitupa uyu. Chimboimajinai kuti kubatwa zvakanaka sei maigurutaurai ari kurivuwa rofarwa zvavudi shema vorifara zvavudi hakana kakati ratangana akanosvika vari rafura samadharasa hakana kutofara zvavudi vatozongotishotesa kuti pamadhiringi mafoni edu vatichajisirwa mafoni tikumbira kuti tikumbiriwo vakati uyei udzei vanorarama munhu ava arikugona kurarama nevanhu kana kuti tiri pasi guys bye bye. Tandingoti maita basa takuita.